20 January 2025 aiwa panguva inoi takuchiona kuti the vice president Constantino Chiwenga zvamuri kuziva kuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe wemazuvananzi munhu anga agara pazororo nzora nhasi ndo paapinda pakutonga ari the acting president. Vanhu zvavakamirira vamwe vachitaura mashoko vachiti aiwa dei akaramba aripo zvake nokusingaperi achirega hake kudzokera kunyanga idi akazobva kuzororo. Sarabira mashoko anobuda anyuka panapa zvatiri kuona kuti panguva inoi vanhu vanenge vari kutoona sekunge kuti general vanenge vari nani. Ndoti wasubscribe like on the bell icon. Tipina panapa paende kozi vanoposta the vice president Constantino Chiwenga muri kuona avo pachene the court of arms vanyora achiti today is 20 January 2025 according to an official government newsletter dated 29 December 2024. Vice President Constantino Chiwenga is now the acting president. He will be acting until February 1, 2025, the day President E.D. Mnangagwa comes back from his annual vacation. Mashoko anobuda panapa vanhu vachiona kuti aiwa panguva ino tiona generari vachinge vadzoka kudai vanhu vanotanga kufunga zvakawanda kuti pamwe tichiona generari vachatanga kutongawo ava nepavo semafungiro avo vasingatolarieti kana vasingateedzeri zviito nevakomana ava vari kupusha for the term extension kana kuti generari vachiuya vachiopoza vakomana ava people aiwa panguva inoi vari mustate yeconfusion zvoti vakutoona kunge general vanenge vatori nani pano vakomana vamuri kuona ava vari kuya vachiadvocata term extension inova vanhu yavari kuona kuti this term extension aiwa extension yendamo yepoverty aiwa yekutambudzika. Panguva ino tichiona kuti faction aiwa achizosimuka sezvakamboitika with the revolutionary party yeZANU PF. Chimbuditse mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi munoti kudii pamusoro penhau iyi pinda kumesection medu dzemafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.